Semashoko aTatelicious, marriage ye40k down the drain. Hilary Makaya adzoka kumastreets iko zvino ari kumhanya naPastor Toby vakaonekwa nezuro vari kubirthday kwavo. It was all fun and games, vachifara zvavo vachitarisana mukati memboni yamaziso. Imikane, welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. So Tatelicious ari kuti iye wakandibowa chaizvo, from today onwards ndichakuita project yangu kusvikira zuva rawira rikabuda rimwe. Wakandiyeuchidza kuti ndakacheka urume hwangu ndikaita hwekusevesa. Ukabatana pamwe chete nana Ketina nana DJ Towers mukataura zvakawanda, but inini usakanga mukuti ndiri homwe yenyika, handina kwandisina nzeve namaziso. Hezvo information yako taibata. Saka ma V11 ndiwo ayaya guys. Iye Hilary hana kuzvivanza, akatopostawo mapicture ake aya, but vari inside ndo vari kuziva kuti chii chiri kuitika between Hilary naPastor Adeboyega. So Hilary akanyora iye akati, happy birthday to the man himself, my leader, the godfather, ndobvaisa rudo Tobia Adeboyega. Anditika ndobati tataenda ku black tie event, so tatiriko guys. Then pane vakazongomanya pama comments vakati, nai Hilary uchiri married here? Hana kugona kupindura mubvunzo iyoyo. Vakati siyanai nekutsvaka zvamusi nakubvunziwa, something like that. Stay in your lane, garai muri kumabvuku ikoko. Ndobva akomentwa zvakare kukanzi address rako iro rakanaka chaizvo, maybe ratida kungonzi rivharwe zvishoma. Akagona kupindura comment iyoyo, no, the idea was to look like an Egyptian queen, 21st century Cleopatra. Vanzi zvakare isusu ngatingodzidzai kumainda business redu. Ndiro zvinoitwa guys nevanhu vane mari. Vanhu vane mari unogona kumuona nhasi ana nhingi vachitora mapicture, mangwana ugomona ane umwe zvenhingi. Vanhu vane mari guys havaiti zvatinoita isu zvekunzi kwai kunoita zingizi, kuita zingizi, hamene kuti zingizi rinozoita sei, but something like that. So Tatelicious ataura zvakare akati akapa vasikana vari kuUK something chekunoisa pamba paToby, uye vari kufanira kushanda sezvavakarayirwa nehomwe yenyika kuti vatore Toby. Queen Tatelicious vari kuti ivo haasi kuzombopagara zvachose Hilary uyu, nekuti vasikana vari kuUK vakati one day plus pane team remasiwese zvakare rakajoina rakasiya varume kuAfrica, ingori nzara yoga. Pastor Toby vanogona kungomuka vangohweturwa guys. So ndo nyaya iripo iyi. Tatelicious ari kuti musarege guys kuita zviya. Ari kuti akaisa something pana Hilary chisina ani achabvisa, and achaita make sure zvachose kuti achaburitsa information yega to the last bit yaainayo on Hilary Makaya kuti this relationship yake isashande. Yo, asi guys, tikagara ukafunga 40k guys, 40k. Unenge wakachironga guys. Itori business chayo. Nasi mwakauya ne20k ukapinda 2 minutes chichi wobika mbodza wobuda, mangwana koya zvakare umwe wobika imwe zvimbodza 40k yapinda. Guys, iritori business iri, manjuzu aya achationesa hora zvokwadi. ZBC News ndi Queen Tatelicious vanobata fresh guys.com remashua rinotapira. Project yake yechipiri marriage zvakatoendwa guys, 2 minutes in and out. Asi tinoda kuziva kuti mai guru mai first wife aiwa pavanobata pahombe chaizvo, vanoziva pekubata, nekuti mainini havana kutombogara vatombogara 2 minutes ka kungopinda kungokollecta mari nekuenda next thing munhu atotiza atova kuUK. Guys, ava mai vanofanira kupinda chero kuShe Millionaire. She can actually get an award yekunze the first female kuroorwa ne$40,000 then overasiya murume within a week or two. Alright, so zvatatichitaura zviya kuti vanhu vari rich guys havaiti sesu, vanoenda out there vachindoita zvavanoitawo ikokoko. Zvamaingoona zvaingoitika kunana mababy oil uko, zvinhu zvingori normal kwakadaro. She moves on, yes, fast like Wi-Fi. But guys, tongoti achiri married, maybe she's out there kuUK, maybe ari kustudy or whatever she's doing ikoko, obviously haasi kustudy, but tongotaura kuti maybe
akaenda kuUK. Kana imi muri vamwe vakadzi vari kusheya murume naHillary, how do you feel kana muchiona musikana achirura mumastreets kudai? Hakuzi here kutorera rufu mumaoko? Toti chiko toti musikana anogona kungonopinda chero kwaapinda then ouya obva akurovesai mese nechirwere, handizvo here guys? So sometimes ukaona kuti maroorwa pabarika and pane chimainini chiri kunyanyisa kuda kunetsa, kana chero varivo vahosi chaivo, kana pakangoita one mukadzi anobuda panze, inofanira kuva a collective effort for everyone kuti ave accountable kuti why are you doing this, why are you doing this, because mese makainvesta pachinhu chimwe, mese munogona kungorohwa nechirwere chimwe, mese munogona kungofa guys, musha ukavharwa. So yes, iproject yedu Hillary sezvataurwa naQueen, but whatever she's doing, she is an adult, anoziva kuti akatsika papi. Midzimu yaHillary haina kupusa guys, haisi kusengeswa mabhegi nemimwe midzimu kudenga uku. Aiwa, iri kushanda nesimba, musikana ari kuscowa pakuru. Zvekunzi Godfather izvi hameno dzangova ungano. Anyway guys, do leave your comments on what you think about Hillary. Ari kumove on musikana, ari kuglowa, ari kuenderera mberi nekudya mari. Imikani.